basa, not giving people government info. Mati zokurete Makanyanga is undermining Edmund now here. Saka has kupuwa mainfluence has kutirira Edmund. muri sabhuku ere muri sabhuku itai ngatitore taurai pamusoro changa Garai baba garai baba vandisabhuku kwandiri nzvimbo yekuruchera. Ndingati kwakaitika zvakati wandei kubva gore rashaika baba. Ndakanga ndisati ndakunyatsoita zvinhu izvi zvekunzvimbo mune zvakanaka. Kune nyaya zhinji dziri kuitika mubhuku raSabhuku Makanyanga dzakafanana nedze kune nzvimbo yakagariswa vanhu ikazotorwa nemasoja ichinzi magara mubhaundari re-range training area. So tiri ipapo baba vasati vashaika pane tsamba dzakanyorwa sabhuku vachikumbirwa kuti vanhu ivo vakabviswa vaiswe panzvimbo yaiitirwa zunde. Nzvimbo iyoyoyo panguva iyoyo yaishandiswa ichiri chikafu chezunde. Zvadaro sabhuku vakawirirana naishe vakanga varipo. Ini ndobva ndachizogamawo nyaya iyi nekuti mumwedzi wacho wakaitika zvinhu izvi ishe vakabva vashaya. Saka panyaya iyi panzvimbo iyi yavakanga vanzi vawirirana sabhuku naishe vakanga varipo vakabvumirana kuti vanhu ava vaende kunogariswa panzvimbo iyoyo. Nechinguva chisipi sabhuku vakabva vasupidiguka. Papepa iroro pane mazita anokwana kuita 7 evanhu vaifanira kunogara panzvimbo iyi kusanganisira nevana vaviri. Ndobva vachizobva varamba kuti vanhu vaite sei vagare panzvimbo iyi. Mukuramba kwavaiita vaitaura kuti nzvimbo iyi igadheni redu ravaiita maprojects avo vachiti hanzi inonzi tope wati handichanyatsoziva zvangu, asi pakutanga vakanga vabvuma. Inini ndichizouyawo makanga matoitika bongozozo rakatokura nevanhu vaya vaifanira kunogara paya vabva vamhangarirana kumakotsi kunyanga, vabva kunyanga vabva vamboya apa paDC vachienda futi kwaMutare. Ini ndichingozvinzwa kuti ndozviri kuitika kupi kunharaunda. Ndokubva ndachizoenda kunzvimbo ndichinotaura nawo sabhuku kana musakwanisi kuti mugarisane nevanhu venyu sekutaurwa kwamakaita naishe akanga aripo kuofisi kwaDA neveLenzi, mapepa iwayo aripo, vakabvumirana kuti vanhu ava vagariswe apo. Since vakanga vane misha yavo kuti vachadzokera kunoungana futi pavabereki, takaona zvisisaiti. Inini ndichizoendawo ipapo ndichinotaura naSabhuku, vakazopedzisira vakunditi ndiri mbavha. Mashoko iwayo akabuda akanzwikwa nevanhu vemuvhileji mavo vari ivo vari kucheya mamitingi avo. Nekuti ndakanga ndaendapo ndichinotaura navo chinoyananisa navo ndikavati Sabhuku kana musiri kuda henyu kuti zvinhu zvenyu zviite zvakanaka madii kuchimbomira tomboita kuti umwe munhu aite sei ambofambise zvinhu izvi zvichisanganisira futi
pane mamwe families aripo bhuku mazara ruvengo rwakanyanyisa. Kune mamwe families aatone nguwa aitouya achitaura kuti isi taane nguwa tisingapiwo zvinouya zvehurumende nekuda kwasabhuku. Asi takatraya kuti titaure nawo sabhuku kuti onai muri ndeyenyu mukaita rusarura kana kutanga kuvengana nevamwe venyu vamugere nawo hazvibude zvakanaka. Ende vamwe vacho ndo vamwe vevamwe vavakwasha wavuti wavari kusanganisa kuvengana kwebhuku rese. Ndingangoti muchidimbu ndo nditaure simzairo moteza vantu ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pedera mambo mutasa mutaura chokwadi zvese sande chokwadi nditaura zvechokwadi pamberi pamambo baba ndoti kutedza vanotaura nyika tedzera vari kutaura nyika otora zvezve musoro menyu dzikamsai hana mwati dzikamsai hana simzemo ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pedera ramambo mutasa zvese sande zvechokwadi ndinoda kutaura zvechokwadi ndiye pachabatwa nemhosva ayiri kunyepera chimwe mwari aribatsira mwari aribatsira inini pamusoro nyaya yakaitika pamusoro ndati pamusoro nyaya yakaitika pange kuti vanhu vari kutaurwa ava waibvaenda kwakadzimbaza mutraining area. Isu hatinanga tiziva kuti kuna vanhu vari mugomba sezvakaita kana kuno kumwetawo masango waibva wakadzimbaza waikoko aibvaza kenero ripo zvinezvi ngwe amene mafambiro akaita aibva ona aibva adzinga vanhu ava ibva wadzokeswa kuyepi pavhireji apo wadzokeswa pavhireji apo tibva wabva wazi no iwe sabhuku tipewo pekugara. Ndikati inene wapwere ine hachina pekugara ba ningomuisa papi. Nyaya iri apa kuti mwada pane pakasiyiwa pane vamai vatatu vari kumusoro kuti ngoenda ndomupangidzira kwai hatidiba tiri kuda mugadheni iri iyo recooperative ngevana vaya ibva tati hazvichazvikwanisiba tibva ramba tiri kunesana ipa pakazobva bvazodini takuzomangara kurenzi mani renzi waimoone zvinhu zviri kuitika panapa ine ndatambura ngoshungurudzwa ngevanhu. Renzi yakaikara kuti muri kurwara ndine ndakapega pa94 kupegera 1 kuti wasenzese apa zviri kunesa ona igore nokunenzara ngori mabhinzi rice yokorone batatisi zozokurunga mapoloji ekupa wana saka muri kuedza kuitei. Renzi ibva ati hakuna munhu ungopegera umwe munhu musettlement mungozviitira kumaruzeve muno makapegwa ngerenzi kudhara. Hakuna munhu ungoya kuzopegera umwe munhu muno pekugara pekurima hakuna. Zuva nanga vari kukwesina nadheyo vatara mundara waterera tiri kutaura kunze kwekuti muri kuti ndirege kuterera ivo vavo handirambiba ipe ndiri mutongo kuti ndiri mutongo izvo mungamwatora ndoita asi uko ndakabvira kufasa zuva nanga variko waitaura kuti hatikuza kufa futi noize yababa pandoda inini pane pataurwuzi pane ishanga aripo pane mazita makasiya manyorerana kuti vanhu vachaenda kugara mambo angari iyo changamira angari powilbit wakatsanangura kuti sekuru makanyanga ipaiwana awo pekugara. Ndinoda kutaura chokwadi tiri pamberi pamwari ipaiwanhu awo pekuti handikati makavapa here inini ndakavapa webva kwauya hurumende ibva yauya ibva yati hatidi nekuzviona igadheneraona ende plus village yakati ukanga wandopa vanhu ava pekugara. Nyaya yenyu ndaizwa mudhara because nyaya iyi we cannot make any conclusion. Why? Because pane issue yelands. Ministry of Lands kana yangozi iri mukati mayo neDA takufanira kutanga tanzwa kuti land iyoyo iri under communal here kana kuti iri under resettlement. Kana iri under resettlement then ma-applications anoitwa kuMinistry of Lands so that waniwo wapiwe land. Asi kana iri communal inodzoka futi kuti sabhuku ndiani right yekuita sei
yokupa land iyoyo in consultation nani naishe andizvo. Saka chaakuda kuti apa tichanzwa chii Ministry of Lands na DDC tichatowazwa nhasi kuti land yamukutaura nezvayo iri under here resettlement kana kuti iri under communal, because kana iri under resettlement inenge ichicontrolwa nelands, inopiwa vanhu maoffer letter neMinistry of Lands. Asi kana iri kucommunal inopiwa nani nasabhuku andizvo. Asi pane pamwe paita contradiction pamati imimi welands wakati ipai vanhu pekudi pekugara andizvo. Haiwa ifanira kutaura kuti imimi pai vanhu pekugara iyo iri chi resettlement. Mirai sekuru mirai kutaura ndobva pauya kechipiri pamataura futi mataura nenyaya yegadheni yemushandira. Gadheni remushandira iri ndere communal here kana ndere resettlement? Because kana iri area grazing area under Ministry of Lands inotogazetwa kuti kubva paarea yakati kusvika pakati hapagari one igrazing chi area yobva yatoiswa pamepu yelands andizvo. Saka apa gadheni ramuri kunzi recooperative ramuri kunzi isai wanhu iyi ndopanoda ndizoti gadheni iri kupi? Riri kuresettlement here kana kuti riri kucommunal? Kana riri kucommunal lands haindiyo inokutaurira kuti isai wanhu ngere lands. Aiwa munozai ndotaura here baba, ndiri kuti ndini paita contradiction because mamuri nditaura because lands kana iri lands ka lands haiuyi kwamuri ba ichikutaura kuti isai wanhu apa. Aiwa inoisa wanhu yomezha kana ari ma1 hectare 1 hectare 1 hectare 1 hectare kana half hectare half hectare half hectare. Asi pawapa munhu half hectare iyoyo wanopa chii? Offer letter yekurakidza kuti ndapa pani handi hawazoti iwo ndepawo uya kwamuri musabhuku woti ipai wanhu. Kana wakutoya kuna sabhuku imimi wachiti ipai wanhu, it means land iyo haisi lands ndeye communal. Muruzaiza ndikuedza kutaura handiri kuti mune mhosva mabambo, ndiri kuti pane zvamataura pane pangu pasiri kudii pasina kujeka. Pandiri kuti inini ndipo ndichaita sei? Ndichanotsvaga manje kuna DDC nalands officer for Nyanga handiti kuti wandipe mepu iyoyo toona kuti area yawakutaura iyoyo iri under communal here kana kuti iri under resettlement. Then kana wadaro ndo patinoita decision now concerning the 8 people wamakanzi mupe pekudi pekugara, kuti imimi kana musina pekugara now wanhu iwo wakuita sei? Wakunopiwa nelands. Because wanhu wakagara kwamuri kutaura kushooting range yemasoja handiti kana wakanzi wapinda muarea yechi wine crusher muarea yechi yemasoja handiti ndo ndizoti wanhu iwo wakanga wamboiswa naaniko kushooting range yechi yemasoja. Kana iri lands wanofanira kunge wakutsvagira wanhu iwawo kugara ichi ilands not imimi. Mira izvi ndiri kubatsira icheta ndikuti munhu une mhosva aba ndirati munhu uda kuti mukuonesai zvandikutsvira kuti muite sei muone kuti kana uko kwakabviswa wanhu nemasoja garai pasi kwakaiswa wanhu nemasoja kwakabviswa wanhu nemasoja handiti kana wanhu vari ikoko wanga wakaiswa nemi handiti it means kuti area iyoyo iri under communal. Asi kana wanhu iwo wakabviswa nemasoja wakanga waiswa nelands haisiri responsibility yenyu baimimi sabhuku yekuti mutsvagire wanhu iwawo kwekudi kwekugara. Wanhu vanofanira kutsvagira wanhu iwawo kwekugara avo wabviswa nemasoja iMinistry of Lands. Anga musayanduta ndo pandikuedza kubatsira chete kuti aiwa musanetsekeba inini ndaakuchitsvaga chokwadi chekuti muridzi wenzvimbo iyoyo icommunal here kana kuti resettlement. Kana iri resettlement then tochitaura newelands kuti wachiona kuti land yacho iripo inokwanisa kugurwa sei kuti vanhu ava vaone pekuita sei pekugara. Kana isiri kulands iri kwenyu kucommunal takuchiti sabhuku chipai vanhu pekudini ndo nyaya iripo che. Saka iyi nyaya yatopera yateza tokwanisa kuita sataona chi lands kuti tipe decision kuti pakamira sei. We want to know kuti pakambomira sei ndepani, because kunyanga kune problem yekuti resettlement haizikala kuti kuperera papi.
communal utiri kutangira papi because imwe communal iri pakati peresettlement. Saka wakatipa map tochikwanisa kuchiona manjiro ano area yemutaura iyi iri kuchi iri kucommunal. Kana iri kucommunal ndimi sabhuku mune maruramiro ekupa munhu pekudi pekugara. Asi kana iri kuLens hamusina maruramiro ekupa munhu pekudi pekugara. Lens ndiyo yakuya yopadi yopagura gura yochipa wanhu. Asi munhu kana agurirwa anopiwa chii offer letter tsamba neLens papake. Right, endai tozotaisa nyaya iyo. It's okay.